vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 38 ekuberekwa uye ndinongogarawo ndichingoteerera maconfessions enyu. Mukoma ndakaitawo chivi chekuti everyday chinogara chichingondivhundutsa considering the fact yekuti ivo amai vangu munhu anotozivikanwa kuti amai vangu pakuroya, haiwa amai vangu mishonga vanoiziva, ende amai vangu kana vakagara vakupikira kana kuti vakagara vakubhejera, zvose izvo zvavanenge vakupikira zvinozotosvika pakuitika. Zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti kubva zvandakatanga kudanana nemukomana uyo akazova murume wangu, amai pane rimwe zuva ravakazondidana. Amai vakati vandidana vakabva vazoti kwandiri, mwanangu, ndinozviziva kuti pari zvino wavanika mukomana kako ako kauri kudanana nako, but ziva kuti mukore uno vakomana ava havacharoori. Amai vakabva vazondibatisa umwe mudzi, vakati mudzi uyu ndikuda kuti unge uchizoubata izvezvi uende kunoona mukomana wako kuitira kuti ange achizokuroora, kana kuri kunzi ane vamwe vakomana avo vaanenge achidanana navo iye abva azongokanganwa nezvavo. Ndikabva ndati mama handina kana mukomana. Amai vangu vakabva vatondiudza kuti aiwaka musi wakati handiti makaenda mukaperekedzana muchienda kunochera mvura. Ndakavhunduka mukoma because on that day ivo amai vainge vasitomborimo muvillage medu. Ivo vainge vakatoenda somewhere, vakaenda kunoatenda a funeral that was happening somewhere. Mukomanashi zvadaro ndakabva ndati kuna mama izvozvo mazviziva sei? But amai vangu munhu wekuti aingotaura chaanenge ataura vobva vatonyarara. Then ndakabva ndati it is okay mama, regedzai ndinge ndichienda. But amai vakabva vati kazi uri kufungidzira kuti mushonga uyu wandakupa haushandi here? Ndakabva ndati kana mama, mushonga uyu unoshanda. Why mati inini ndiri kufungidzira kuti mushonga uyu haushandi? Vakabva vati ndiri kuzvinzwa ka mumwoyo mako kuti hausi kubhilivha kuti mushonga uyu unoshanda. Well, amai vakabva vati izvezvi mudane mukomana wako. Ndikabva ndati munorevei nhai amai kana muchiti izvezvi mudane mukomana wako? Ivo vakabva vati mudane nezita rake nesenemu yake, umuudze kuti uya pano. Saka ndakabva ndangomudana, ende pasina kana nguva mukoma ndakabva ndatoona mukomana wangu achitouya pamba pedu, ende Ziya ainge achiita kuchururuka. Ziya ndakamubvunza kuti ko ainge achideiko pamba pedu. Iye akabva angoti ndangonzwa ndichingokufunga ndokusaka ndauya pano. Apa haana kana kumbogara anyara kuti amai vangu vainge varipo, akatongoti ndangonzwa ndichingokufunga ndokusaka ndauya pano. Ndiko kuzotozosvika ndichizopindawo mumarriage. Kunyange zuva randakaudza amai vangu ndikavaudza kuti mama inini ndabatira pamuviri, amai vangu vakabva vati isa mvura mudhishi, ndikuda kuti unge uchigeza. Amai vangu vakabva vandigezesa nemishonga, vakabva vandiudza ivo everything about kumhuri uko kwandainge ndava kuenda kunoroorwa. Nyaya yacho mukoma ingazotorebesa, but to cut the story short, amai vangu vakatondiudza kuti ivo vamwene vangu vainge vatori Muroyi. Saka ivo vamwene vangu munhu ainge achifarira zvikuru sei kudya vazukuru. Saka ivo sezvo vainge vakavengana naamai vangu, kuzoenda kwandainge ndichizoenda pamba pavo ivo vamwene vangu vaizoda kurizorevenja izvo zvimwe zvavainge vakaitirana kumashure. Zvimwe zvacho amai vangu zvavakati ivo havakwanisi kuti vange vachindiudza. Ende ivo amai ndinoti pose pandinenge ndiinavo vanongogara vachiti kana nguva yakwana mwanangu ndichakuudza kuti inini navamwene vako ndezvipi chaizvo zvatakatadzirana izvo zvinoita kuti tisakwanisa kuonana. So at that time amai vakati vapedza kundiudza nhoroondo yose iyoyo vakabva vazotora kamwe kagaba. Handizivi kuti mushonga wacho wainge uri mushonga wakaita sei, asi mushonga iwoyo wainge uchinhuhwa. Manhuhwiro awainge uchiita waita sekunge ndove yemombe. Then vakabva vazomwaya mushonga uya, vakaumwaya mumvura iya, vakabva vazoti mwanangu handisi kuda kuti unge uchizogeza nesipo, chingogeza usingashandise sipo.
kaita sekunge vainge vachida kubuda but ndokubva vazodzoka. Musi iwoyo ndakanyara because amai vangu munhu wekuti ndainge ndisina kunyanya kumujairira but vakabva vanditi there was no problem, vakabva vati ndinge ndichigeza. So ndakageza ivo amai vakanditarira. Amai vakabva vati ndikuda kuti muhapwa mako umu nyatsomukwesha vachiti ivo mhepo dzose dzinogara muhapwa imomo. Saka ndakabva ndameka sure kuti ndakakwesha muhapwa mangu umu nemvura iyo yavainge vaisa mushonga wacho wainge uchinhuhwa kunge ndove yemombe. Then amai vakabva vazoudzawo baba kuti inini ndainge ndabatira pamuviri but amai vainge vatofixa everything. Vatete vakabva vauya ndokubva vazoenda vakanondisiya kumurume wangu. Vamwene vangu mukoma kubva zvandakawanikwa vamwene ndakangovarota ka1 on that same day. Apo pandakaenda kunotizira ndipo pandakangorota vamwene vangu. Makore ose awa vamwene vangu handina kana kumbogara ndakazovarota zvekare. Zvakaitika mukomana chinde zvekuti ndakati ndatoenda kunorara. Apa murume wangu ainge akafara sei achizvizivira kuti iko zvino ndava nemukadzi wangu wandinenge ndichingoti kana ndangonzwa kuda ndinongomuti huya. Saka takatoenda paya kunorara takatofara zvedu because vatete vakabva vanzi navamwene vangu ivo vatete vange vachizorara mukicheni, isusu tikabva tatopiwa karumu kedu. Izvo vamwene vangu vainge vatoplana kuti usiku ihwohwo ndipo pavainge vachitoda kutonditemberera nyora dzavo kana kutondidyira mwana wangu uyo wandainge ndakatakura. Komanashi takati taenda kunorara paya vamwene vangu ndakabva ndanzwa vava kundidana panze. Ende vanhu ava mukoma kana vakufungira mweya chaiwo wekuti vange vachikudana zvezva zvokunzi kana ukanzwa uchidaniwa panze usadavira. Inini mukoma madaniro acho avakandiita vakashandisa voice raamai vangu zvekuti image yavakabva vaisa mumusoro mangu ndakationa sekunge ndainge ndakarara murumu mangu umo mandainge ndichirara inini nemunin'ina wangu. Ndakatoti ndasvinura kudai so ndakabva ndatoona kutoti murumu umu mandainge ndiri mainge muri murumu muya umo mandainge ndichirara nemunin'ina wangu because ndakabva ndaona mabhegi nezvimapesi zvedu nehembe dzedu idzo dzatainge tichingoisawo pamutariko sezvo tainge tisina wardrobe. Ndikabva ndangoti ndiri murumu mangu. Saka ndakabva ndangofungidzira kuti zvimwe kuda vatete vainge vadzoka neni kumba. Saka ndakati ndasvinura kudai ndichiri kustada the room ndipo pandakabva ndanzwa vadana zvekare. Vakati vandidana zvekare vakati Grace, not a real name, Grace budazve mwanangu. Neniwo ndakabva ndatoti mama ndikuda kumuka but ndikutadza kumuka. Vamwene vangu vakabva vati chingomuka unogona une simba iwe. Izvo vainge vatori vamwene vangu inini ndichifungidzira kuti vainge vari amai vangu nyakundibereka. Mukoma ndakati ndichingonobuda panze ndakabva ndaona chimwe chamupupuri ichi chainge chichibaka moto pakati ende amai vangu vainge vari pakati pechamupupuri ichocho. Then vamwene vangu vakabva vatiza. Inini ndakabva ndatopepuka ndikabva ndatoona kutoti ndainge nditori murumu muya rumu yatainge tapiwa navamwene vachiti ndo rumu yenyu iyi inini nemurume wangu. Kubva ipapo vamwene vangu havana kana kuzombogara vandifarira zvekare handina kana kuzombogara ndakavarota. Kamangwana acho makuseni handiti kana uri muroora unofanira kuti unge uchizomuka makuseni vanhu vose vasati vamuka obva watanga kutsvaira kuteka mvura nekuitawo mamwe mabasa akasiyana. So vatete vangu vakabva vamuka very early. Vatete vakati vamuka vakabva vazouya kurumu kuya kwandainge ndakarara but takazoti tabuda panze zvino tava kutsvaka mitsvairo. Vatete vakavhunduka vakaita sekunge vachawira pasi because takabva taona kuti vamwene vangu vainge vatori busy vachitsvaira. Saka chakavhundutsa vatete ndechekuti ivo vatete vakati hanzi pandakabuda mukicheni chinhu chekutanga chandakaita ndechekuti ndakazama kutsvaka mutsvairo ndokubva ndaushaya. Ivo vatete vanoti dai kwanga kuri kuti vamwene vangu ava dai vainge vatova busy nekutsvaira sezvatakazovaona vari busy vava kutopedzisa kutsvaira pachivanze. Vatete vanoti ndikadai ndakavaona kana kuvanzwa asi hanzi hapana kana munhu wandakambosangana naye. Saka ivo vatete zvinhu izvi zvakavavhundutsa zvisingaite. Chekuti tinge tichiita painge pasisina mukoma. Mvura yainge yatocherwa, ndiro dzainge dzatosukwa, mind you
dzimwe ndiro idzo dzakarara dziri mukicheni dzainge dzaburitswa panze, apa dhoo remukicheni vatete vainge vakarikiya nemukati. Saka zvinhu izvi zvakavhundutsa vatete. Anyway, vatete vakabva vazondisiya, then murume wangu ndokubva azowana basa. Murume wangu pari zvino anoshanda zvake ari security guard. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichiri kugara kumusha, but nekuzovengana navamwene vangu ndakazogumisidzira ndava kugarawo muno muHarare umo mandiri kugara nemurume wangu. Ininiwo ndinongoitawo tumabhinda uko, wangu murume anoshandawo zvake sagadi. So murume wangu akati awana basa, then mashoko ainge ava kungobuda mumuromo mavamwene wangu ainge angori ekungoti munhu unofanira kumbotangawo wakwanisa kudya mari yemwana wako. Zvino ipapapa ndichaidyawo mari yemwana wangu, nekuti izvezvizvi tarirai muone kuti akamhanyirira kuwana asati ambotengera kana amai vake gumbeze kunyange matenesi chaiwo. But the funny thing is, mukoma ndakazoti ndauya kuno kuHarare ndakabva ndatengera amai matenesi negumbeze, but zvinhu izvozvo the next time pandakazodzokera kumusha ndakazoona zvinhu izvozvo zviri panze zvichitambiswa nevana vachitozvitambisa zvavo kumahumbwe. Handina kana kumbogara zvangu ndavabvunza vamwene vangu ava. By the time yandakauya kuno kuHarare, mukoma, pane zvimwewo zvinhu zvakazoitika zvekuti nanhasi zvinogara zvichindivhundutsa, because ininiwo neutsinye hwose uhwo hwandainge ndakaitirwa naamwene wangu handaifanira kuti ndinge ndichizoitirawo umwe munhu utsinye, simply because ndainge ndamususpecta. Ameno zvimwe kuda pane zvakaitika pakati pake mukadzi uyu nemurume wangu, asi chandinoziva ndechekuti murume wangu asati abva kumusha, inini naye taiva vanhu vainge vachidanana. Murume wangu akazoti auya kuno kuHarare zvinhu zvose zvakabva zvazochinja. Murume dzimwe nguva aiti kana akauya nemari, dzimwe nguva mari iya kuti unge uchimubvunza kuti ko mari iyi zvayakanyorwa papayslip kuti makawana mari yakati, ko why is it imwe mari hatisi kukwanisa kuziva kuti mari yaenda kupi. Pamwene vangu kana kuri kunzi tikayevha madiscussions iwawo vachiteerera vaibva vandikata-kata zvekuti ndakangoramba ndiine bundu mumwoyo. Then murume wangu akazomboita mwedzi miviri asingadzoke kumusha. Ndakabva ndati panapa ndatotorerwa murume. The next time around paakazodzoka kumusha ndakabva ndati pano shewe handisari, totodzokera tose. Murume akambozama kuramba-ramba but tikabva tazodzokera tose. Saka panzvimbo pandakasvika murume wangu achigara tisati tazotama zvedu, kuzototama kwatakazoita inhau yekuti ndainge ndava kuda kuzvidistensa kuitira kuti vanhu vasazonyumwa kuti ndini ndakakonzeresa. Panguva yacho iyoyo pandakasvika pamba apa painge paine marooms ainge akawanda, saka taipota tichiita majuti tichipota tichingobatsirana. Ende munongozivawo kuti uchisvika munharaunda unobva watanga kushamwaridzanawo nevanhu vanenge vachikufarira. Saka pavanhu avo vandainge ndava kuwirirana navo vakabva vazondiudza kuti pane zvimwe zvinhu zvairakidzika kuti zvainge zvakamboda kuitika pakati pemurume wangu neumwe mukadzi uyo ainge achirojawo pamba apa. Inini nemukadzi uyu takatombosvika pakurovana. Zvakaitika, mukoma, ndezvekuti ndakamukira makuseni musi iwoyo ndokubva ndawacha zvangu zviwasheni zvangu. Saka ndakabva ndazotora stay soft ndokubva ndazosiya hembe dzangu dziya dziri musink. Ndikabva ndati ndainge ndichida kuti dzinge dzichizonzwirira mbichana stay soft iya ndisati ndazodziyanika. Ndakatomboda kutombobvunzawo vamwe vakadzi vatainge tichigara navo kuti hakuna here ainge achazoda kushandisa sink. Ndikabva ndazongonzwa nungo ndokubva ndazopinda mumba mangu. Ndakati ndapinda mumba mangu ndokubva ndatanga kuita zvangu tumabasa twangu, but ziso rangu rainge ringoriwo kusink, ndichikoitira kuti kana ndikazonzwa umwe munhu achiti ari kuda kushandisa sink ndobva ndazoenda kunoburitsa nhumbi dzangu. Uya mukadzi, mukoma, akabva angotenderera nekuseri. Hameno kuti zvii zvaainge achiitawo kuseri ikoko. Ndokubva angosvika pasink akabva aona kuti mainge muine hembe dzirimo apa ainge achida kuwacha. Mukoma akabva andiitira utsinye, ndiye akatanga nazvo. Akabva aburitsa hembe dzangu dziya ndokubva adziisa mune chimwe chibhaketi. Chibhaketi ichi taichishandisa kuti paya kana wapedza kutsvaira waibva wazohorera marara uchimakanda muchibhaketi ichocho, then uchienda kunomarasa kugomba rainge riri kuseri. Ndakarwadziwa, mukoma, kuti shuwa munhu hembe dzandawacha ndikaisa stay soft angabva aisa muchibhaketi ichocho. Ndakati ndichinomubvunza kuti ko wazviitirei, ndokubva anditi mbama. Mukoma nashi takarwa, ende marwiro atainge tichiita vanhu vakazopedzera vava kuti kasi munosheya murume here, because ruvengo rwacho rwakanyanyisa. Then mukoma
inini ndakabva ndazombodzokera kumusha. Ndakatodzokera kumusha ndakatozvimba ziso rangu iri because iye akandimara, akaita zvekundipara, ziso rangu rikabva razvimba. Pandakadzokera kumusha amai vakandibvunza kuti chii chainge chaitika. Ndokubva ndazovaudza kuti zvakaitika ndezvekuti amai vakabva vazonditi haisi nyaya, vakabva vanditi vainge vachida kumbodzokera neni kuHarare ikoko kuti vange vachinoona kuti zvii zvainge zvichitora nzvimbo. So ndakabva ndazodzoka naamai vangu. Pandakadzoka naamai vangu mukoma, amai vakaroya mukadzi uyu, vakamuroya mukoma, muromo wake ukaenda padivi. Dai kwanga kuri kunzi zvainge zvakazongogumira ipapo pakuti vakamuroya muromo wake akaenda padivi, ndaiti zvimwe kuda zviri nani. Amai zvavakazoita ndezvekuti one day ndakangomuka ndikaona kuti painge pakarara amai vangu painge paine chipfeko chemukadzi uya. Amai ndakavamutsa ndikati ko chiko icho chiri padhuze nepilo yenyu. Amai vakabva vazama kuhwandisa chipfeko chiya, asi ndainge ndatochiona. Amai ndipo pavakabva vazoti wati wakarara. Ndabva ndabuda panze ndikaenda kuwaya ndikabva ndangosangana nechipfeko ichi, ende muridzi wacho ndeuyo mukadzi uyo wekukunetsa. Saka chipfeko ichi ndoda kuti ndidzokere nacho kumusha. Ndakaramba mukoma, but amai vangu vakabva vati ichi ndiri kudzokera nacho, handiti ndini ndachitora. Hameno kuti amai vangu chipfeko ichi vakachitora sei, but ivo amai vangu later on vakazondiudza kuti hanzi chipfeko ichi ndakangonochitora mumba make. Ndikati hau makachitora sei mumba make? Amai nanhasi nyaya iyoyo havadi kana kumbodhiskasa nezvayo. Chipfeko ichi mukoma hachina kana kuzombodzoswa naamai vangu se zvavainge vakataura. Chipfeko ichocho chichiriko kumusha uko, ende ndo chavanoshandisa chipfeko ichi kugadzira mukadzi, ende chipfeko ichi chichiriko kumusha uko mukoma. Ende chandava kuona ndechekuti as long as chipfeko ichi chichiri mumaoko aamai vangu, mukadzi uyu acharamba achingotambura. Mukadzi uyu mukoma constantly anototi ange achienda kuchipatara nenhau yekuti munhu anongogara ari kumaperiods, saka anoluza ropa rakawanda. Anotongogara achienda kuchipatara obva aiswa padrip achiwedzerwa ropa. So mukoma ndakabva ndazongomuvha out mushure mekunge ndawana imwe imba, but tinongotongogara zvedu musame street iyoyo. But pose pandinomuona mukadzi uyu ndinofila very guilty. Amai vangu munhu wekuti ndichandagwenyera, havatauriki navo. Amai vangu last time vakandipopotera paWhatsApp. Saka mukoma nashi pandakataura naamai vangu takatongopindurana rafu. Ininiwo ndakaaprocha amai vangu pafoni nehasha. Ndakavafonera ndikati amai ndikuda kuti munge muchidzosa zvinhu zvemunhu uyu zvamakatora, nekuti ari kurwara mukadzi uyu, anokwanisa kuzofa. Inini zvengozi kana kuti kuzotevererwa nemweya wemukadzi uyu handidi. Amai vangu vakangonditumidzira voice note paWhatsApp vakabva vati hapanetsi mwanangu, zvino zvinhu izvi zvazvanga zvajaira zvichitoti zvawanawo chekutambisa. Chiziva kuti vakomana ava kana ndikavatuma nhasi chaiye vanozorara vasvikako vobva vadzosa bhurugwa rake iroro rauri kuti ndakamutorera. Asi ko vachazotamba nei? Iwewe unofanira kuti unge uchizovapa kabhurugwa rako. Kana vakagara vajaira toyi yavo yavanenge vajaira, vanenge vava kuda kungogara vachitamba nacho chitoyi ichocho. Saka hameno kuti ikoko kana vakauya uchavapei, zvimwe kuda uchavapa bhurugwa rako kana kuti mwana wako apeno. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvimwe zvacho zvinotyisa. Hanzi amai vangu kana vakagara varova maoko avo vakati hapeno, ziva kuti mahwani anenge atanga. Iye mukoma amai vangu ndinovatya. Zvakangoma hazvo veduwe. Saka mama ava kureva kuti vakabuda usiku, vakabatwa neshavi, ndokubva vaenda vakanotora chipfeko chemukadzi uya. Hey, kokuzoendesa muromo wemunhu padivi. Akomanaka kunze uko kune vanhu vanobata. Hanzi ndinotumidzira vakomana, but vakomana ava chipfeko chake mukadzi uyu hanzi vakomana vacho hanzi vakatowanawo chitoyi chavo chekutambisa. Pakaipa. Dai zvainzi taikwanisa kuwana access yekuvaita interview mama ava, ndofungidzira kuti tainyazonzwiririra nyaya chaidzo dzekuti wega unoona kuti pakaipa. Please let us speak with her in the comment section.